Zimbabwe makadiko tinokudaira kuti tinokuwa naye muri vatano kwa muri kumati mana nyika ikoko indonza Silvester tafumana isimbi yebasa tiri kusangana zvekare nhasi uno tichikupai nhau dzatinenge tasangana nadzo dzinobuda mumatunhu nemunharaunda dzatigere svondo rino aiwa tiri kutenderera tirimo mumanikaland imomo takabva marusape umo tikapinda muheadlands tichifambira nyaya yemhuri iri kunziyo aiwa amai vepo mai murombo vakaroya ati zvarave muroora wavo vachibva vazovaisa muhozi iri nyaya yamunokwanisa kuwana paYouTube channel pedu muchinzwa kutiwo zvakafamba sei iri nyaya yavari kuramba yakabuda mushure mekunge mwanasikana wavo anorwara nepfungwa achinge avaruma vakapedzisira vave muchipatara cherusape general hospital kutaura kwatiri kuita zvinezvi vakabuda muchipatara vakunzwa zviri nani asi muri iyoyo iri kunetsekana nekuda kwekuti vakanyeperwa kuti vari kuti vakanyeperwa kuti vakauraya munhu vachimushandisira huroyi asi munhu yainzi akafa aripo mupenyu ari kutodya sadza rinopisa zvisinei tirimo mumanikaland imomomo pari zvinezvi iye zvinezvi tapinda mamutare chaimo ndina mukoma vari parunhare iye zvinezvi tinzwe kuti ndezvipi zvinoshamisa zvinoshura zvakaitika kumba kwavo kwavari makasimba here mukoma taona tese ndinofara makadizve tiripo zita renyu rakazara munoitwani taona tese mukoma taona tese kuri sei kumba kwenyu nhasi uno ndiri kunzwa kuti muzere nekusuwa chokwadi ndaona zvishamiso muka makuseni Pamba saka zvinhu zvandiroesa nehana kuti chinhu chakadai sandambochiona ndangomuka Pamba pakaiswa jira nembiya yakakwidibirwa saka handina kuziva zvazvinoreva kuti zvinorevei saka nazvino handizivi kuti zvinhu izvozvo zvingaitwa nemunhu akaita sei uye zvichida kurevei ijira rakaita sei iri baba jira iri tinonyanya kuroona richishandiswa nevanoita zvechivanhu jira dzvuku rine mavara vamwe vanoriti Reretso here ndiro iro ndo riripo rakapetwa rakatsvetwa pageti pandinopinda napo hari yakaita sei hari idzi nedzimwe dzinosenzeswa futi nevavechechi vanoita sana madzibaba vanoti mbiya imbiya okay izvo ndo zvandaona zviripo izvozvo imi mazvoona yangu vai ndofunga patamuka usikana ndiyambomuka achitsvaira ndiyo azoyaudza mama kuti mama pane chii pane zvandaona pageta azomukawo zvokumapasti 6 ndokunoona zvakadaro saka muchizviona chamatanga kuuya mupfungwa menyu chiva indatofunga kuti zvinhu izvi munhu unogona kunge uchivavarira mhuri yangu kana upenyu hwangu hwandinoraramawo saka ndatongoti kana paine vanobatsira zvinhu zvakadaro ndofunga ndingayamurike ndafunga kuti nditsvake saizvozvo munofungidza kuti vanobatsira vanowanikwa mubandiko ripi kuchipostori kana kuti kun'anga kana kuti kumapendacostal zvinhu zvandaona zvakaita zvechivanhu ndofunga zvikange zvakaita muchivanhu ndofunga ndokuti zvitumburane kuti ukazotsvaka vechipostori rimwe nguva anokurirwa nazvo kana kuti havazozivo kuti zvingaitwe sei saka apa ndinoona panodaona godobori chaivo patambotaura tisati taapamhepo manga muchitaura kuti akazi kekutanga kuona zvinhu zvechivanhu zvichiiswa pamba penyu pane zvakamboitika rimwe gore handiti mazuva mashoma egore ratapfuura iri 2023 munana October here akangomuka zveipo nechemukati mujurawo mune chiya chikaita kunga chuma chakakanhwa nemakenduru nerijira rwaivapo rwakangopetwa zvanga zviri mukati mejurawo zvazviri mukati saka ipapo ndo patakambozamawo kubatsirikana nevechipostori vakada zvinhu zvenyu zvitazviona vanga vavakidzani vatorwa infact vakati vatorwa kana voukama asi tari kugadzirirai
saka ndinoshama zvekuona zvangoramba zvichitenderera seizvozvi. Pavanga vakugadzirira vanga vachiti zvapera hazvichadzoka futi here tadzinga mweya iwoyo kana kuti hazvidzorera kumuridzi wazvo vakati chii? Vakati taita back to sender, anoti back to sender, saka uchazvioni uye taganhura zvaida kuitwa zvacho. Ivo vanhu mutsananguro dzavo vanoti zvaida kuitwa ndezvei zvakanangana nemhuri yenyu? Kutsanangura kwavo vainzi December jaya haungasviki pasina wafa. Okay. Pamba ipapo. Saka takarohwa nehana tikati zvamazviona chititai kuti mhiko iyoyo idi mutiwane kundiso. Chokwadi. Saka zvino zvavakanga vativo chiri kunzi chamaikandirirwa zvinhu izvozvo mumusha menyu kana chirida kuurayirwa munhu chii? Muroyi here ari kuisa vanhu pajangano kana kuti ruvengo ruri kuuya nekuda kwekuti vanhu vari kuvengera upenyu hwamuinahwo kana kuti hanzi chii chamuri kuroyerwa imimi? Apa patsanangura handina kupuwa yakakwana. Vaingoti ndo zvataona zvinoda kuitwa ipapo. Reason yacho kuti zvinoitirwei hapana chandakatsanangurira. Vachiri kuwanika here ivo vakambokubatsirai gore rakapera kuti munoti back to sender iyaya handichaziva kuti yakashanda here kuti haina kushanda nekuti pane zvimwe munhu mumwe chete here wakamboita kuti munotsvaga tsananguro munhu mumwe chete achiri kuzviita here kana kuti mumwewo sekutaura kwamama muchiita paipai mati vari kuti vanogona kunge vari vavakidzani kana kuti veukama hana unatsobuda pachena saka hatichaziva kuti wekutanga aive weukama here wechitu muvakidzani. Panonetsa kuziva Mr. Tafumane kuti zvazvipi uyezve kuti udzoke futi paunoona kuti hapana kuitwa zvakanaka munenge muita sezvo havashai zvokutaura zvakare. Saka izvi ndaishuwa kuti pangade munhu unonyatsoziva kuti mhando izvi toziva zvinoshanda zvakadai zvinodai. Nezvatinomboonawo dzimwe nguva pamanepenyuro unoona kuna vana sekuru vanombozviitawo chibatsira vanhu vakawanda. Ipapa makamboitirwa back to sender ipapa makashandisa mari here dzekunzi muitirwe izvozvo? Hongu. Zvino hakuna kuenda mari yakawanda here? Mazazananda emari chaiwo kuti unotosara wotarisana nemhuri nemukadzi kuti hakumana Christmas yacho tichadii uye zvikoro zvichivhurwa tichadii. Mungada kutaura kuti yakashandiswa yanga iri mari? Zvinganetsa mumatakumanei. Alright. Tine urombo nezvamuri kusangana nazvo. Asi munharaunda yamugere mati muri kupi imimi? Pamuri chaipo imba yenyu iri kupi Mamutare? Kunonzi kuHope House. Hope House. Okay, imwe nzvimbo yatinoziva iri padhuze nekuHope House ndeipi ine mukurumbira? Location? Kuti Chikanga. Alright. Asi muri munharaunda ye mune muchitaurawo nemaneighbors amunogara nawo nekuti maprofita yakataura kuti pamwe zvingangodaro zviri vavakidzani. Kune here vari kumbosangana nematambudziko iwaya okuwana vakandirwa zvinhu zvechivanhu zvinosanganisira zvuma nemachira eretso nembiya dzinoshandiswa idzodzidzi pachipostori? Handina ndambonzwawo. Uye ininiwo handina next day yandambosvika ndichiti uyauonawo zvaitwa kumba kwangu. Kuti atiringoti pamwe nyaya dzinogona kungobudawo sevanhu vari mumaraini muchingonzwa kuti pane mumwe akaitirwa zvimwe chete zvegore rakapera tikuedza kutsvaka kuti pamwe munhu ari kuwanika munharaunda yamugere sekutaura kwakaita ana madzibaba kuti anogona kunge ari muvakidzani. Saka tatangobvunza kuti kune vamwe here vavakidzani vari kusangana naizvo kuti kune varoyi vemumaraini ka kwozoita varoyi vemudzinza kwozoita varoyiwo vematunhu. Ndizvo handinawo ndati tambonzwawo zvangu. Sa chikumbiro chenyu kune here vamunoziva imi vanobatsira chivanhu varimo Mamutare imo? Handinawo ndoziva pari zvino. Saka kumhuri yeZimbabwe kune vangaziva vanhu vari munharaunda yeMamutare vanokwanisa kunge vachiita mabasa ava, chikumbiro chenyu ndechekuti chii baba? Ndaiti zvangu kana paine vanogona kundibata panhamba idzodzi dzandiri kufana nadzo idzi. Taurai henyu nhamba dzacho kuti vabva vanzwa. Number is 0775 79988. Idzokororei zvekare. 0775 79988.
ava vanhu vamuri kuita apila vanhu vekuti vauye kuzokubatsira ikona kuti zvinezvo zvingabviswe sei kana kuti matobvisa yenyu kare zvakamira sei pari zvinezvi? Hapana chatabata. Hapana chatabata nokuti mabatirwo acho hatingamazivi. Vamwe vanotaura kuti ukambomwaya sauti zvinombopora, pane zvamaita here? Ndo zvatatongogona kuita, ungotora munyu wematombo kushira pazviri. Aiwa, tinoregai tiona kuti patinozviisa pamhepo ipapa vanhu vachapedzisira mawana rubatsiro here panhamba yamaisa iyoyi. Tinoramba tichitarisira kuti aiwa munobatsirika mukoma, taona tese. Tinotenda, tinonamata kuti muitirwe zvakanaka, musunungurwe, muyambutswe padambudziko ramasangana naro revanhu vanokukandirai zvinhu zvamusinganzwisise pamusha penyu. Maita basa. Vateereri, ndiyo nyaya takataka kubatsirai nhasi uno yamukoma. Taona tese vari mamutare vari kutaurawo kuti aiwa vamuka vachiwana pamba pavo pakaiswa jira reretso pamwe chete nembiya yakakwidibirwa sekuona kwamuri kuita pavhidhiyo pedu apa. Chiri chinhu chinoshamisa chavasangana nacho. Kana kuine nyaya dzakafanana idzodzo dzamunosangana nadzo kunharaunda kwamugere, makasununguka kutirovera runhare panhamba dzinoti 263 761 800 ndo namba dzakanyorwa paskrini idzodzo. Ini ndinonzi mukoma Sly kana kuti Silvester Tafumane, zita rebasa simbi yebasa. Handitika regai kunyarara kana muchinge masangana nezvinhu. Gore rino tiri kuti muroyi ngaabatwe. Mazviita nhau dzese ngadziuye kuno kuti zoti ndezvipi zvikuitika kumatima nenyika. Maita basa.